Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ukaita zvekutamba nemadhimoni uchizviidza kuti iwewe wakangwara. Satani iye pache zvake akatongwara kukudarika. Mukomana She, it was last month ndo pandakabva ndachizotanga kudanana nomwe muSouth African murume zvekare neniwo ndiri murume. Mukomana She, this demon, it is taking over my life. Sandidzo mhiko dzandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera, but this demon mukoma is taking over my life. Handichatonzwa kuda vanhukadzi, in which kuita kwandinoita mari ndinotoita mari kuburikidza nekudanana nevakadzi vakasiyana siyana. Mwedzi woga woga ndinofanira kuti ndige ndichidanana neumwe mukadzi mutsva, then ndobva ndaramba uyo wandinenge ndapedza mwedzi wose ndichidanana naye. So mukomana She, ininiwo pandakaromba ndainge ndichiita zvechikorokoza plus ndiri makanika. Ndainge ndichishandapo pamaini ipapo patakazotanga kuitawo zvechikorokoza mushure mekunge pauya kuzotorwawo nevanhu vemisangano. Saka vakabva vachizongopega vakapega vakabva vatisiya tisina kana chatainge tiinacho. Vakabva vachizodzoka kwatiri vakabva vatanga kutishandisa. Saka taizopota tichiitawo madhiri ekukorokoza. Kwaiva nevanhu vainge vachiita mari, isuwo mukoma ndisu taingoraramawo nekungobata tumapoint. Then ndo pakabva pachizotanga kuuya n'anga dzakasiyana siyana idzo dzainge dzichiti dzinokwanisa kutibetsera. So mukoma ndini wevamwewo vakabva vachizoenda kun'anga tikabva tachizopiwa mishonga. Iniwo ndakapiwa gonzo. Saka gonzo iri ndo raiti paya pandinenge ndakarara iro raipinda mumaini robva ratanga kuchera. Ndaizongoti kungonomuka kudai kunopinda ndaitobuda ndakabatawo something. So mhiko dzangu dzandakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizotevedzera mushure mekunge ndabata mari kusiyana nacho chikorokoza uye zvekare nekuzotanga kuita magirlfriend sezvandakuudzai pamwedzi woga woga. Asi ndinofanira kuti mukadzi uyo wandinenge ndichidanana naye ndige ndichizomubira chipfeko chake chemukati. So mukoma zvandinoita ndezvekuti kungodanana nemunhu ndinobva ndamubira chipfeko chake chemukati, icho chandinozopedza mwedzi wose ndakapfeka. Ndinenge ndichiti apo pandinenge ndiinaye ndo pandinongopfeka zvipfekowo zvangu, asi pose pandinenge ndisiri naye ndinenge ndichipfeka zvipfeko zvake zvemukati. Pane hure iro randakabira G-string, hure iri remuHarare randakatanga kudanana naro mushure mekunge ndaenda kuHarare kunochinjisa gold rangu. Ndakati ndaita mari ndikabva ndazokecha hure riya. Hure iri parakaona kuti munhu uyu ane mari, mukomana She, ndo patakatanga kudanana ndikabva ndazomubira G-string rake. Ndakazodzokera kumba mukomana She ndakatoripfeka G-string iroro. Akazotondifonera akabva ati nhaiwe ndiri kutsvakawo G-string rangu, hauna kana kumboriona here? Ndikabva ndati baby ungaswera uchitaura izvozvo here? Ndokubva ndachizomupa mari. Ndakamupa mari ndikati enda unotenga aunoda akawanda. But mukomana She akabva achizotanga kurwara because zvinoitika ndezvekuti gonzo riya randakapiwa, sezvo ndava kusaita zvekukorokoza, gonzo iri rinotanga kudya chibereko chemukadzi wandinenge ndichidanana naye. Ipo paya apo pandinenge ndakapfeka chipfeko chake chemukati pane zvinenge zvichitoitika kwaari. Mushure mekunge ndadanana nemukadzi uya ndakamuramba mushure mekunge kwapera mwedzi ndikabva ndanyenga zvekare umwewo ainge ari mukadzi wemunhu. Ndikabva ndamubira zvekare chipfeko chake chemukati ndokubva ndachizouyawo kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa because ndainge ndiine mukadzi wandainge ndava kudanana naye. Saka iye ainge agara achishanda muno muSouth Africa. Tikabva tauya tose kuno ndikabva ndatanga kugara kwangu iye achigarawo
kwake. Zvekare ndaingoita saizvozvo. Pari zvino kwandiri zviri nyore mukoma, ndinongozviita munhu ari desperate. Ndoendawo pamafacebook ndobva ndatonyenga masinhu, ndobva ndatotanga kutodanana nemukadzi paya. Ende nefacebook zviri nyore kuti pamwedzi ndinokwanisa kutodanana kana nevakadzi vaviri, asi mhiko idzo dzinongoti one iyeye anenge ari right. Ndobva ndazomuramba mushure mekunge taitawo maslip over nei. Ngoma nachi ndiyo confession yangu, asi nhasi ndiri pano mukoma ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera, because zvandava kuita zvechingochani ndo zviri kundidzimba mwoyo. Handina kumbogara ndakafungidzira kuti mukupenyu hwangu ndinozoitawo zvechingochani, but I think kupfeka kwandinoita zvipfeko zvevakadzi zvemukati ndo zvava kukonzeresa kuti tige ndichitevererwa nemadhimoni acho iwawo ehungochani. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi mukuromba kwangu idzo ndo mhiko dzangu. Pakaipa. Saka hanzi kana kuinewo munhu anokwanisa kundinamatira so that ndisangoramba ndakabatwa nemweya wacho ihwohwu wehungochani. But I think kana motonamatirwa mukoma zvinenge zvichitoda kutoti nyangwe gonzo racho roro ramakapiwa chikwambo chacho kana muchitokwanisa kunochidzosera kana kuti zvoraswa kana kupiswa, because hamungati moramba muine chikwambo chenyu ichocho but mobva mati ndikuda kungoti dhimoni iroro rehungochani ringe richizoenda, because maybe chikwambo chacho ndochiri kutokonzeresa izvozvo. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Nhasi musi wa 3 January. Muripo here pamutsanyo wema 10 days. Pana mukoma vedu avo vakatitumidzira masermons, saka ndichaposta masermons avo avakatitumidzira. So I will keep you posted and keep on listening. Rekedzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri muprofita wenguwo chena. Ndinoti kana ndava kudzinga madhimoni muchechi ndine shavi rekumvura, saka ndinobva ndashandisa shavi racho iroro rekumvura. Ende dzimwe nguva ndinotochinja kutoita nyoka pamberi pevanhu, asi hakuna anotombozviona kuti ndachinja kuita nyoka. Nhai pane chakashata here kana wakazvarwawo uine mashavi ako ekumvura ari iwo zvekare aunoshandisa pakurapa? Mukoma nashi kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hakuna kana unozviziva kuti izvi ndo zvinoitika. Saka pazvakatanga kuitika mukoma nashi ndainge ndiri form 4, ndaiwanzokuti paya pakufamba ndainzwa kuti kunenge kuine munhu anenge achifamba ari kumashure kwangu achinditeverera. Nerimwe zuva ndakazocheuka ndokubva ndaona munhu ainge achinditeverera, ainge ari wechikuru. Akati ati fambei. Mukoma nashi ndopandakabva ndazoona munhu uya akashanduka ndokubva aita nyoka, but ndakabva ndazonzwa manje mudumbu mangu mava kupisa. Then umwe musi so ndakarasa mombe mukoma, ndakati ndichifamba ndopa ndakabva ndazosangana nevamwe vakadzi vainge vachienda kumasowe. Mukoma nashi vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichienda kupi, ndikabva ndazovaudza. Vakabva vati mwana uyu ane chipo, uri kufanira kuti unge uchizoenda kurwizi. Kana waenda kurwizi unofanira kuti unge uchidai. Apa vainge vachinditi ndige ndichizotenga zviyo, ndisaita zvekuba kana kuita sei, kutotenga nemari. Ndikabva ndati zvino ndichiri mwana mudiki, mari yacho ndoiwana kupi? Vakabva vanditi kwaugone here kuita marikicho? Ndikabva ndati ndinokwanisa. Vakabva vanditi chiita saizvozvo, unoita marikicho ako kana waita, then unobva wazonotenga zviyo, wotenga maswitsi, kana uchikwanisa wobva watenga newaini. Ko waini yacho ndainge ndichimboiziva here mukoma nashi? Ndopandakabva ndachizoitawo marikicho ekukanyirawo umwe mudhara zvitina, ndokubva andipa mari. But mukoma nashi kamari kaakandipa kainge kari kashoma. Ndikabva ndaenda zvekare pane umwe musha, ndikabva ndaita maricho, ndokubva ndachizowana mari. Ndakaenda ndikanotenga zviyo zvangu, ndikatenga nehuku yangu yewhite uye zvekare nemaswitsi.
ndikabva ndachizotenga newaini yacho iyoyo. Mukoma ndakabva ndazoenda ndiri ndega kumvura, but ndakati ndichifamba ndichienda pane rimwe dhamu ndikabva ndatonzwa voice rakanditi aiwaka haungaende kudhamu ikoko nekuti harina kuchena. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichifamba ndichienda kuBuchwa. Mukoma Nashe, kubva kwedu kuti unge uchizosvika kugomo racho iroro pane mufambo unokwanisa kutofamba about 1 week. Ndikabva ndati pano ndaomeserwa. But Mukoma Nashe, chakandinetsa ndechekuti pandakatanga kufamba it was somewhere kuma 8, but ndakazonosvikako kuBuchwa ikoko the very next day. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa, and ndainge ndisingambonzwi makumbo kurwadza semunhu ainge afamba a very long distance. Ndaitoita sekunge munhu ainge afamba maybe 1 kilometer. Ndakati ndichikwira gomo ndopandakaona kuti pamusoro pegomo paita kupenya. Ndikatoziva kutoti yainge iri mvura. Ndichinosvika pamusoro pegomo ndopandakabva ndaona kuti painge paine dhamu rainge riripo. Ndikabva ndanzi chisiya zvose izvo zvauinazvo pano. Ndikabva ndasiya zvinhu zviya ndikanzi chidzokera. Pakuzodzokera Mukoma Nashe, zvaita sekunge mhepo iya yainge yandibata yainge isisiri pandiri. Ndopandakazorwadziwa, but ndakazomirirwa neumwe murume ainge aine motikari yake akandibvunza kuti ndainge ndichibvepi ndichienda kupi. Ndokubva ndazomuudza. Ndiye akazotonditakura akatonondisiya pamba chaipo chaipo. Zvakatondinetsa kuti murume uyu akabva atondipa $100 on top ndokubva aenda. Asi chimwezve chakaitika paya pandakasangana nevakadzi vaya vairakidza kuti vainge vachienda kumasowe. Vakadzi ava Mukoma, kubva pandakasangana navo ndichitaura navo ndakazoramba ndakavatarisa ndikangoti vakafamba maybe for about 50 or so meters. Vakadzi ava ndokubva vatongonyangarika. Ende pano pacho pandakasangana navo Mukoma Nashe painge patongori pamhene zvapo zvekuti ndaifanira kuti ndinge ndichiona kuti vaenda kupi, but vakangonyangarika. So handizivi kuti dzainge dziri ngerozi here kana kuti chii. Kubva zvandakanozosiya zviyo izvozvo nemaswits nei ndopandakachizotanga manje kunyatsokuona nyoka iya yandaipota ndichinzwa kuti kune munhu ari kunditevera, then kana ndikazotendeuka ndobva ndaona kuti inenge iri nyoka. Saka zvayaiwanzokuita ndezvekudai ndaiti paya kana tiri kuchechi, because ndakazotanga kunamata ndinenge ndichitoudzwa kuti ninge uyo zvaunomuona iye ari kunetsekana, but ari kunetsekana zvake nekuda kwekuti haazivi kuti mukadzi wake kana kuti hama yake ndiyo iri kumuroya. Ndobva ndatoenda pamunhu yayo ndobva ndatotanga kutoprofita. Mukoma Nashe, ndopandakazotangawo sowe rangu mushure mekunge umwe womuprofita ainge ari mukuru wesangano azama kuvhara chipo changu akabva azotemwa nenyoka iyaya. Saka vanhu vakabva vachizotanga kufungidzira kuti inini maybe ndini ndainge ndakafamba ndikanomuitira go back to sender, but Mukoma hapana chandainge ndakamboita ini. Ndakazobva ikoko ndokubva ndachizoenda ndikatanga kugara namai guru naMukoma ndikabva ndachizotangawo sangano rangu. Ndikabva ndachizouya kuno zvekare kuSouth Africa. Mukoma Nashe, ndine sangano rangu randiinaro muno uye zvekare nekuZimbabwe, but chokwadi ndichocho Mukoma chekuti panguva iyo yandinenge ndichinamatira vanhu paya ndichiprofita ndinotoshanduka kutoita nyoka. Ndobva ndatotanga kutotaura Mukoma, but vanhu vanenge vasingatombozvioni, vanenge vachitondiona nditori munhu. Mukoma Nashe, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Handina kuromba, handina kuita sei, but ndinotongotevererwa nemweya yacho yekumvura. Nhai mweya yekumvura yakashata here kana kuti yakanaka? Please ndibetsereiwo vanotuka izvenyu, but handina kana kumbogara ndakasarudza kuti ndinge ndichizova zvandiri nhasi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo Mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi handina kana kumbogara ndakasarudza kuti ndinoda kutevererwa nenyoka nei, but zvakangoitikawo. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndinoda kuziva kuti chii
akashatira kushandisawo mashavi ekumvura. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Mukoma Nasha, I'm not going to stop because ndiri kutoda murume webest friend yangu. The reason as to why ndiri kuda murume wake, it is because ndiri kuda kumuparadzira marriage yake. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti unowirirana nefriend yako, apa friend yako anenge akaroorwa, apa iwewe kusaidi kwako zvichiramba, you will just feel as if iye anenge ava kutongokuseka, and she becomes only your friend because anenge achida kukuvhairira. Mukoma Nasha, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvakawanda mukoma zvandinoitirwa nefriend yangu achinditadzira ndichingomunyararira. So I think the only best way is to date a husband, kuitira kuti mune ramangwana ndege ndichizomuudza kuti ndakatopedzawo naye muface wake. That is my own secret. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Mazvionaka zvakashatira kuti unenge une friend yako iye ari single, apa iwewe unenge uri married. Hanzi saka zvinotondirwadza kana ndiinaye ndichonasa kunge ari kundivhairira nemurume wake. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mucomment section mwanasikana uyu.